Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe pamahara utena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndatisharei this video kuhama neshamwari. Vadika ndisi kuziva kwamunozviita manews updates panapa ndinouya ndakamabatanidza. Wainchiuya ndakamabatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update video rekuti handikwanise kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza sekuziva kwamunozviita nyaya dzepanapa dzinenge dzine proof. Proof iyi ndeye munhu anenge ataura mashoko handisini ndogona kumawedzeredza kana kumatapudza. So iye achazvitaurira ega mashoko ake aanga achitaura. Inini hatirari handisirini ndazvitaura. Dakusiye muchiona video, apedza kuona video tozvanofika comment section mahara komenda. After wapedza kuona usaskipe this video nekuti ndine mashoko ataurwa naGeza. Ndatione this video. Comrades and friends, good day. My message is directed kuna John Paradza. John Paradza, hauna kodzero yekuti you just come in front of the people uchinyepera vanhu makaungana ubva wataura kuti musi wa31 March hapana munhu ari kupinda mustreet and tichadhila nemunhu wese ari kupinda. Unodhila nevanhu saniyo, unodhila nevanhu sani. And zvauri kutaura zvako zvemusoro mako wega. Why? You were not voted for by the people. You were imposed by this same cabal that you represent. My youth, we are totally against what you are saying. Makuya netuma projects 2020 fake nasi. Where were you with those projects 8 years ago? Muchipinda muzvigaro. Second Republic ichitanga. Mamuri kupinda ma projects aya. Maubatikana nema youth nasi. What do you mean think $2 million inoita kumuyouth nasi uno? Chii chamunoita imimi as individuals chinotadzwa kuitwa nenyika imi? Zvinhu zvakadaro, ma loans they are supposed to be given from the banks. Then we negotiate on interest rates. Handiwanzwa. So, hausi munhu akafunda zvekuti une anything chinobatika chaunotitaurira shamwari. And what happened to Kudzisi Chipanga is an iota of what is going to happen to you. From you, people are going to learn a big lesson. And hautauri kuti president tokuchengetedzai, iwo uchitoda kutochengetedzwa naED wacho kuti uzomuchengetedza. Zvinomeka sense here. So basically, muri vanhu varingonyeperana muchiudzana zvinhu zvisina maturo. Kuti murambe muchiba muchitora maresources enyika. Muronyepera kuti murumirira mayouth. Pamurunogrebha mamains, muri kuenda here nemayouth iwaya. Handi chamuruzoita kuzopa mayouth $10 maisa mamillions muhomwe. That's not what we want. Dai uri munhu anoziya zvaanoita, you would understand the dictates of the constitution. Constitution inobvumira vanhu kupinda mustreet shamwari. And 31 tiri kupinda. Tapinda tinei tiripo paground. Tichakufonera kuti uri papi tisangane. Next update dakutanga ndakuisirai video raGeza first. Nokuti repesera iroro ifire. So Geza buda ma-streets e-social media achiadresa zvanga achiadresa kuti ndichazoadresa hangu, but pane kavideo karikutotendera ma-streets e-social media after Comrade Boomshell Geza vabuda ma-streets e-social media vachitaura zvavanga vachitaura. So dakusiya muchiona video, apedza kuona video taura zvanofika comment section. Inisa hatirari ndiri pakumhanya nenyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe dzine proof dzisina ma-side effect mukati. Ndatione this video. MaZimbabweans, ndini wenyu Comrade Blessed Geza, Comrade Bombshell. Ndadzoka nguva ino takaitirwa chari kuti murambe muchiti ko Comrade Bombshell vari kupi. Ndine special message yandiri kuuya nayo kwamuri. Ngatisanganei pa Twitter yangu kana kuti pa YouTube na 2030 Manheru. Ndatenda. Next update ivideo rekuti inini handigone kuwedzera mashoko angu. Pari kuda nzeve dzako wonatsoteerera zvanga zvichitaurwa pavideo ipapo. Sahatirari ndiri pakumhanya nezvinhu zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Inini sahatirari ndakuenda. Tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so muine nguva yakanaka vadikani. President Mnangagwa, regai ndikupei yambiro semurume, but yambiro yangu ichange ichifamba neyeuchidzo. Muchiri kurangarira here 2017
kuti imimi makaitwa a trusted man nearmy. Army through General Sibusiso Moyo yakauya pa ZBC vaita take over the National Broadcasting Corporation. Masoja aka adresa nyika vachiti ivo mutungamiriri wenyika President Robert Mugabe vakomberedzwa nematsotsi. Naizvozvo vari kuita inonzi Restore Legacy. Restore Legacy iyoyo yakanga ichinzi is targeting vanhu vane hutsotsi vakakomberedza mutungamiriri wenyika. But regai ndikuyeuchidze chimwe chinhu kuti kubva musi iwoyo army haina kuzodzoka. Hapana patakazoona army yadzoka ichiti aiwa taakuita kuti nyika ino idzokere mu the civilian rule. It was put into the custody of your hands. Mukapedzisa a term ya President Robert Mugabe. Mukapedza imi mukaenda kuma elections 2018. My elections iwayo, they were disputed elections. Muchinzi mimi makarohwa ne CCC ne MDC alliance. Then pakanetsa kukaendwa kuma constitutional court and the ruling was to say you won the elections. Mukapiwa a 5-year full election. Right. President mapedza kudaro hapana chakachinja ku healthcare system. Hapana futi chakachinja kuma pensioners akadyirwa mari panguva yakadonha mari. Hapana chakachinja mukuimprove the lives yema civil servants. I'm talking of masoja chaiwo. Handisati ndakutaura nezvematicha vanoseta life yevana vachazotora nyika kuendesa mberi mangwana. I am talking kuti up until today the domestic production yenyika yedu aiwa hapana chakaitika. Pane zvinhu zvakawanda zvamaifanirwa kudai makaita semunhu akaentrustwa nepower nearmy yakaita zvekuribvuta kubva kumutungamiriri wenyika anga akutadza kudevelopa nyika nekuti akakomberedzwa nematsotsi. Pana nhasi hamuna zvamakaita. Then ngatitaurei kuti 2023 commotion and drama yakaitika. Muri kunzi hamuna futi kuwina ma-elections. Ndiri kuti muri kunzi because handidi kuti hamuna kuwina ma-election. But tinochiziva chokwadi. Pamusoro pazvo zvese imimi president 5 years dzenyu dziri kupera 2028 makadzoka mukati mimi I am a constitutionalist pa TV. I'm a constitutionalist. Wakambozviona? Zvinoreva kuti ndotevedza mutemo neumbiro mutemo ndinotevedza chaizvo. Zvakarezve ndino mumwe wakarinyora. Saka ava mutavo makuwa navo muchiti kuda shefa vangazowedzera makore avo handiti. Ndine ndima yangu yandakapiwa nevanhu veziva kana yapera kuchaya muzopera ndima dzavowo. Wazviwa? Yes. So this question of having third term does not arise, especially under my watch. No. Then maakutaura futi kuti 5 years idzo padzinopera munofanirwa kudzoka maaku stepa down vamwe votora nyika voenda kumberi. President matsotsi vakafanana nana Owen Muda nana Daniel Garwe nevamwe matsotsi akakuteerai akakukomberedzai vanopururudzira kuti imi muite zvinhu zvisina nebasa rese. Vari kuda kuti mugare pachigaro vaenderere mberi vachiba. Ndiyo timu futi yakanga yakakomberedza President Mnangagwa. Nyika yese yakuimba 2030 anenge aripo, 2030 ED anenge ari muofisi. Imimi President makanyarara. Why kana maitaura kuti muri constitution muchizvimina musiri kutaura publicly
and do a national address kuti inini siyanai neni. Siyanai nazo izvi. If you want to be a statesman, please finish your term and step down. Because hakuna kwazvinokuisai vanhu ava vachakuparadzai. Ibvai pachigaro.